Misodzi muri kuiona here? Musaitsvake pamatama iyo takapukuta kudhara, asi mumwoyo ichiri kuyerera tashaya tishu ringagone kuiomesa. Misodzi muri kuiona here? Iri kubuda continuous kunge munaisirwa Vicks mumascara. Muri kuvaona here avo? Muvaudze kuti zvanzi hamuna kutsika tint asi makatsika dye, makati gura kunorira everyday kunge ngoma yepanhau. Mukavaona muvaudze kuti vakamhanya makarimwa makakautivetwa. Mukavaona muvaudze kuti zvanzi toshora vakakupai sando makaroverera Jesu. Muti zvanzi we hope the long arm of the law ichakupai zimbama rinodzora meno. Mukavaona muvaudze kuti chikomana chavakapfuudza tiri kuchida kufuture nyama nemweya zviri pamwe chete makaroverera Jesu.